The picture of VP Constantino Chiwenga, which is widely circulated on social media, as you are seeing, VP Constantino Chiwenga seeking divine intervention amid deepening constitutional crisis in Zimbabwe. Nezadabira mashoko arikubuda panguva inatoona VP Constantino Chiwenga. There are some images which are circulating on social media. Panguva ine yatikuona kuti the Zvigananda function is trying to elbow VP Constantino Chiwenga wabudisa the ruling party ZANU-PF. But chishamisa vanhu chekuti generally varatidza kuti vadori nenharo zvavo. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Zimwe ainoposta this picture amuri kuona rakanzi generally kutsvaka kundiso pakereke. Tosana headline robudanyi kwachinzi General Chiwenga 6 divine intervention amid deepening constitutional crisis in Zimbabwe. General Chiwenga 6 divine intervention amid deepening constitutional crisis in Zimbabwe. ZANU-PF insiders say Zvigananda ZANU-PF oligarchs are keen to elbow Chiwenga out of the corridors of power. Doma developments aripo panguva ine kuri kuonekwa as the Zvigananda function pazviri kuonekwa kunzi they are in a wing to fire VP Constantino Chiwenga. We do not know how, but we just know kuti pane ma-architects ari kuitiwa against VP Constantino Chiwenga. Recent events mukatarisa the wedding yekuna family yana Tagirei nezvimwe zvizhinji zvaitika mapast events anoratidza kuti VP Constantino Chiwenga ari against ungano dzinoitwa nezvigananda zvinoonekwa kunzi they will be flaunting the taxpayers money nezvimwe zvakadaro, corruption, zvimwe we won't mention. But panguva ine zvinyatsoratidza kuti VP Constantino Chiwenga is against the Zvigananda function, and panguva ino is being seen as a main threat to their constitutional amendments moves. Kuri kuonekwa kunzi panguva ine patakamirira madebates anofanira kuitwa muparliament, VP Constantino Chiwenga anozivikanwa kunzi is against these constitutional amendments. Panguva ine opinzwa panguva yakaoma zvoita kuti general vatange kufamba avo vachipinda mumakereke panguva ine vachireceive the divine intervention kuti vaprotected from the hands of the Zvigananda, and also is praying for our motherland Zimbabwe. Mbotudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu, musanganwa subscribe or like pamwe chete nekuti na on the bell icon.